Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupa ma-updates ezviro zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Haiwa muri yeZimbabwe, tiri C yachizopinda manje nekuti yazofambira nyaya dzacho dzese sezvamanga makamirira. C yachizofambira nyaya dzacho dzema-elections kana kurigiwa kana sezvaitwa neZanu. Noti tiri kuona kuti C yaizopusha nyaya yacho yese kuSadc kuAU. Haiwa muri yeZimbabwe zvachizoendwa manje. Haiwa kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupa ma-updates ese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yakuona mavideo edu ndokurudzira kuti wasubscribe to this channel wachete nekulike. Kana ukagara ukazviita ndimukana wandokupa kuti watina on the bell icon toramba uchiona ma-updates atinokupa pano paZim News Live YTS, nokuti kuita zvese izvi mahara muri yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe, C yachizofambira nyaya dzacho noti vaona kuti varamba vakagarira maoko hapana chinofamba. Vakaramba vakagarira maoko nguva dzingofamba asi chenji isingauyi. Aiwa panapa tiri kuona kuti vabva vachizopa statement rakanzi riri kutaura kuti the Citizens Coalition for Change CCC Zimbabwe's primary opposition force has declared its intention to mobilize international backing for the reinstatement of its recalled elected officials following the disputed August 23, 2023 elections. Defying conventional wisdom and embracing an unconventional approach, CCC spokesperson Promise MUKANAED in a statement dubbed the Global Appeal for Electoral Justice announced the party's resolve to seek support from international bodies such as the United Nations, UN, African Union AU, and the Southern African Development Community SADC. MUKANAED argued the disputed election on the 23rd of August 2023 remains a stain on the democratic fabric of Zimbabwe. To rectify this injustice, we call upon the global community to intervene and ensure the rightful reinstatement of our elected officials. Aiwa vaona kuti vakaramba vakangogara, aiwa kubatirirwa kwakaitwa nekubirirwa kwakaitwa kana kuti kushomeka kwetransparency kana kuti kusamita kwakaita neZANU-PF mastandards kana neZIC mastandards ema-elections. Aiwa varamba vakangonyarara nyaya iyi hapana kwazvinosvika. Tinongosvika pakuzoita mamwe ma-elections varamba vachingoripitwa the same thing. Saka pari zvino vabva vaproposa kunopusha nyaya yacho kuAU kuSadc. Aiwa kuti nyaya iende mberi, kuti vakwanise kuona kuti paitika change munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka pari zvino zvaendwa muri yeZimbabwe yachizoshamisa vanhu, yazoshamisa vanhu veZANU-PF kuti aiwa zvinhu zvavo zvogona kuzodhakwa manje, zvinhu zvavo zvakunodhakwa manje. Saka muri yeZimbabwe chimbotipai muono wenyu kuti munofunga kuti kudii pamusoro penyaya iyi, nokuti zvachizoendwa manje. Ukaona vanhu veCCC vodzifambira manje dzosvitswa kuAU woziva kuti pachabudi chakanaka, kana vodziendesa kuAU pamwe chete nekuUN woziva kuti pachabudi zvakanaka. Saka muri yeZimbabwe panguva ino ndinokumbira kuti mutipe view yenyu, mopinda mucomment section motipa maonero enyu, motipa view yenyu pamusoro penyaya kuti munoti kudii pamusoro pemuvhu yatokewa, muvhu yatorewa nevanhu veCCC vachifambisa nyaya kuUN kuSadc pamwe chete neAU kuti muZimbabwe mukwanise kuva nechange. Saka muri yeZimbabwe kana ukwanisa kuti wasubscribe to this channel ndomukana wandinokuyeuchidza kuti chibva wasubscribe pamwe chete nekulike video rinori. Kana wanga wakapedza izvozvo chibva watina on the bell icon toramba uchiwana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatinda muri yeZimbabwe, muwane zuva rakanaka.